Pakutanga kwangu kuimba muna 2009 pandaketa album rangu rekutanga muna October. Andina kunge ndichiziva kuti ndichanorerekera kusungura ndaingoita yakangosiyana siyana jezi zvakangosangana sangana. Asi muna 2011 ndopandakazotanga kuunganidza vakomana kuti ndiite band. Ndakaona kuti hapana chinoitwa nevarume zvizhinji chingatadzwawo nemunhukadzi nekuti chinoshanda apa ihuro chete. Nepfungwa dzekunyora kuti ndiri kunyora zvinenda nepapi. Inini ndakanorekodha ma first songs angu yesungura kugrama kuchina vamabaleka. Vakatoshamisika chaizvo kuti mukadzi ari kuimba sungura zviri kumbofamba sei. Asi producer akanga ari Dumisani. Ndakanganwa kuti kumberi uko ainzi Dumisani ani. Iye Dumi ndiye akatanga kundirekodha ari producer. Asi kugrama nguva iyoyo kwai kuina vamabaleka vasati vashaya. Mubhendi rangu inini zvandakaitaka ndakasarudza vakomana chete, vanoridza magitare vakomana chete, vanotamba vakomana chete. Nokuti ndakati dzimwe nguva ndikaita zvimwe kuda nevanhukadzi pamwe ndinogona kunotadza kunzwisisana. Munoziva panongoita vanhukadzi vaviri vatatu panoita kakupesana mukutaura. Zvino inini handidi zvokutaura, saka ndakangoti ndoshanda nevakomana. Uyezve vakomana ava vanondiremekedza chaizvo satete, vamwe vanonditi mama. Saka ndakaona ndichiwirirana nekushanda navo zvakanyanyisa. Handina hangu kumboita vanhukadzi mubhendi mangu. Pandakaburitsa album Hombarume ndopandakaona kuti aiwa Zimbabwe yakuziva kuti kuna tete pipilo vanoimba sungura. Machallenges angavepo mukuimba kwemunhukadzi munoziva inhau yekuti unogona kutadza kusimukira panguva yaunongochitarisira izvozvo. Asi nekuda kwekuti dzimwe nguva kugamuchirwa kwako kunozoita kuti usvike pane imwe level usingazvifungire, usingazvizive. Inini handigone kuti nditi zvakareruka, rwendo urwu rwakarema chaizvo. Kugamuchirwa kwemunhukadzi ndofunga munongozviziva mundima zhinji zvinonetsa. Ndezvekuita sekunge uri kumanikidzira kuti ndazvitoita chete uyezve zvimwe zvinotosvika pakuita. Pandakanga ndachitanga kuve nechido chokuti ndiite mashows, ndakanga ndisati ndagonawo ndave kuremererawo zvokuti ndingatsvage show ndikaiwana. Ndakamboona stage ndaitazve zvokuve curtain raiser, asi hazvina hazvo kutora nguva yakareba. Ndaimbodaidzwa kwaSulumani, ndikambodaidzwa kwaPeter Moyo, ndikambodaidzwa kwaNicholas Zakaria, ndikambodaidzwa zvakare kuZebra. Izvo ndakanga ndatorwa nemuridzi wenzvimbo weZebra yekumbare kwakanga kuchiridza chapraisa. Inini ndobva ndaenda ndovanoendaitawo curtain raiser wake, ndiko kakave ikako kamwe chete. Ndofunga ndokakaveka kupedzisira. Kubva ipapo zvinhu zvangu zvakabva zvatangawo kuendeka. Ndakutsvagwa tsvagwawo ndichiti tikatsvagawo tega tongodaidzwa. Kuve wesunguraka uchiita nemumwe wesungura zvinoenda nemwoyo womunhu, zvakafanana nevakadzi vanenge vaenda pabarika. Ndofunga kana ndataura saizvozvo ndataura pachikuru. Saka amainini vakauyawo vanenge vachitarisira kudiwa nevanhu vomusha umu. Amai guru vagara varipo vanenge vachingoti vanhu vari mumusha munomu ndevangu ndagara navo. Ndofunga ndapindura pachikuru. Some female artists are privileged enough zvokutonosvika pakunoita makolabo nevaimbi vakuru. For example, Joker Spoyo, Alec Macheso kolabo, a big one, a hit. But as for vana tete pipilo, vanongogumira pakunoita curtain raisers, and that's all. Rimbori papi dambudziko, chii chiri kunetsa? Amen. Handisati ndambogona kunge ndiri ndinoita hurukuro nevamwe vavakura kare vagara varimo muindastry. Asi kuti sezvakaita vaAlec Macheso, ndingangoti ndo vakatonyanya kundiita kuti nditoita shungu dzekuti rege ndimbe sungura ndiri munhukadzi.
Saka ndakamboti sangane nawo pa City Sports padaidzwa kunzi tiri kuda vanhu vaimbi vesungura chete Sungura Day. Aiwa takatombo stage atose, aiwa zvakanga zvakanaka hazvo chaizvo. Asi ndingangoti ndopa ndakapedzera kutenge ndaonawo navo taonana navo. Celebrate the journey of timeless tunes on Sungura Chronicles, Tuesdays at 7 p.m. Konapo Konapo, Ipapo Ipapo, by ZTN Prime, DSTV Channel 294.